Mamukaseko muri Zimbabwe zita ndinonze Sylvester Tapfumane kana kuti simbi yebasa tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Rega nditange nekukutendai kuti aiwa vese vari kuona pano pa Sly Media TV vakasubscribe aiwa tinotika thumbs up kunemi makasubscribe kuna vasati vasubscribe vavenengo vachitiona pano pa Sly Media TV. Ndinokukurudzirayo kuti musubscribe ma numbers atinoada kuti tiverenge kuti family yedu yakakura zvakadi pano pa Sly Media TV. Uyo zvekare ndinoita kuti tiwane mabasa ekuti anotipawo mari yekuti tigopota tichisa peturu tichifambira nyaya dzakasiyana siyana kwatinenge tichienda kumativi mana enyika, nekuti kune vanhu vanoziva vachiti aiwa ndazviona kuti mune manumbers akawanda, masubscribers akawanda nema followers akawanda pa Facebook nepa YouTube, saka toda kushanda nemi matoda kuti muzotiitira ma live streaming ndo mawana tunozoita mari inozoita kuti tipote tichirepeya mamotikari tichiterera marendi tichitenga madata tichiita zvimwe zvese zvakasiyana siyana. Yepa YouTube panapa aikwane ishoma zvekushomeka zviya zvokuti ndichiri kuda kuona kuti ndiani munhu anogona kutenga kana kuti akatenga mota nemari yeku YouTube muno muZimbabwe. Hapana. Saka tokutaura kuti aiwa tinoda support yenyu. Handitika right, ndisingapedze nguva yenyu handisina kugara panapa, asi kuti ndauya nenyaya yandiroda kuti ndikutaurirei yabva kuna Sekuru TEMBO svikiro reguruve. Vanobata vari kuSouth Africa, vari munhu anoita zvematare. Vanoti ivo vanoona zvakavanzika zvinenge zvaitika mukati meupenyu hwevanhu, kunyange nevanenge vatsakatika nekupondwa, vanenge vatsakatika neimwe nzira isiri kunzwisisika kana kuti vasiri kuoneka mufamily mavo, kana kuti zvinhu zvinokunetsai. Vanoti ivo vanoenda paglass voenda vonoona kuti paglass apa pakamira sei uye chii chakaitika kune munhu anenge achitaurwa iye kuti hatisi kuziva kuti chii chakaitika kwaari zvikuru sei chakazotora upenyu hwake. Nekudaro ndoda kukuverengerai sezvazviri vakanyora papeji ravo nezuro vachitaura ivo nyaya yavo musi wa19 August ndopa vakanyora papeji ravo vachibva vaposta nyaya iyoyo izere, iri nyaya ine chekuita nerufu rwava Joseph Mutangadura. Vari kutanga vachiti ivo, rega ndinatsopfeka maglazi tinatsoona handitika. Nekudaro mashoko andiri kutaura panapa haazi angu, ndave kutanga kukota kana kuverenga zvataurwa navasekuru vanonzi Sekuru TEMBO svikiro reguruve. Vanobata vari kuSouth Africa. Ndichaisa kunyange nenhamba yavo apa ndiri kupai disclaimer kuti zvandiri kutaura hazvi zvemusoro wangu, zvapostwa nasekuru. Tiri kuzvisa kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti mutitaurire kuti pane zvazvinoreva here, ichokwadi here, uye munotenda here mubasa rinobatwa naSekuru TEMBO svikiro reguruve. Regai ndipfeke maziso angu, ndishandise maziso mana, sekuti muri kuona kuti ndebvu dzachena idzi nemaziso anenge akuendawo zvekare. Handitika sikaonawo kuchena ndebvu usati wane dzimba kana kuti usati uchiri kuroja wobva waziva kuti hapana handi zvisinei. Right, regai titange nekudai. So regai titange, vamwe vakutondifonera iye zvine zvinofunga pane chabvondoka kumwe kuno. Regai ndikuzoti atenda kufoni iyoyo mushure mekunge ndapedza kutaura nemi. Sekuru TEMBO svikiro reguruve vanotanga vachiti, vazukuru mamukasei nhasi ndauya nenyaya iri kutenderera yekupfurwa kwava Joseph Mutangadura. Ndine vanhu vazhinji vandifonera vachiti, Sekuru, titarisirei pagirazi rechivanhu kuti family kwaMutangadura ingave nechekuita here nekupfurwa kwava Mutangadura. Vazukuru, sezvo muchiziva ndinowandirwa nevanhu mudare, saka nhasi ndazotarisa pagirazi rangu rechivanhu ndikaisa picture yavo mugirazi kuti ndione chikonzero. Vazukuru, zvinoratidza kuti vaMutangadura vanga vachifambidzana nemukadzi wemunhu secretly, uye vazukuru zvinoratidza kuti vaMutangadura vanga vachifambidzana nemukadzi wemunhu secretly, uye zvinoratidza kuti vaMutangadura vanga vave nenguva vachipiwa mawarnings kuti siyana nemukadzi wemunhu, asi nekuda kwemari muridzi wemukadzi anga asina simba rekurwisana navaMutangadura. Saka murume wemunhu uyu anga ave nenguva zvichimudya mwoyo kusvikira anotsvaga solution yekuti apatsanure mukadzi wake navaMutangadura, inova iyo nyaya yekutsvaga mondi yatingatiyo mahitman. Saka ndo zvandaona vazukuru pagirazi rangu rechivanhu kuti vaMutangadura vaurayiwa nemukadzi wemunhu wavanga vachifambidzana naye muguta guru reHarare. Saka vazhinji moziva kuti vehukama hapana ruoko rwavo munhau iyi
yakaitwa nevatorwa as a revenge yekutora mukadzi wemunhu woramba uchidanana uchishandisa mari zvekutosvika pakuti murume wemukadzi anga akutorambwa nemukadzi nekuda kwava mutangadura. Ndo zvabuda pagirazi rangu rechivanhu vazukuru kuti hazvina kuitwa nemabusiness partners kana hama, but zvakaitwa nemuridzi wemukadzi akatsvaga mhondi, uye zvinoratidza kuti mhondi dzakaita izvi dzakabva kunze kweZimbabwe, dzakahayiwa kuzoita basa ndokudzokera kunyika kwadzo. Ameno pamwe zvingabatsira mainvestigations ari kuitwa sekutaura kuri sekuru vari kuona pagirazi ravo. Ndiri kupfuurira mberi nekutaura zvavanyora ivo Sekuru Tembo sikiro reguruve. Saka ndinokumbirisa kuhama kana vachida kubatsirwa pachivanhu kuti mhondi idzi dzipenge dzidzoke muZimbabwe netsoka, vauye kuzopupura makasununguka kufona chero paWhatsApp namba dzangu idzo ndo dzandaisa pascreen idzo. Andika zita rangu ndonzi Sekuru Tembo sikiro reguruve, mutongi gava maenzanise. Uyezve zvinoratidza kuti vamutangadura munhu anga aine moyo wakanaka, asi weakness yaiperera pavakadzi behind moyo wakanaka. Shasha yainyanya mumadzimai evanhu. Chero mukadzi wemunhu wacho paari izvozvi kutaura kwandiri kuita uku ndini ari kutoziva kuti ndini ndaurayisa munhu. Saka ndo zvandaratidzwa kune vese vanga vachibvunza kuti family ine chekuita here. Saka ndo zvandaratidzwa kune vese vanga vachibvunza kuti Sekuru family ine chekuita nazvo mukati here, kwete vazukuru. Afira mukadzi wemunhu, ndatenda. Ndo manyorero avaita Sekuru Tembo sikiro reguruve. Zviri kwamuri hama wadiwa vateerere kuti mutiudze kuti munotenderana nazvo here zvavari kutaura zvingabatsira mainvestigations here. Family mungati here family yavo iende kwavari. Ndisekuru vamunotenda here kuti zvavari kutaura izvi ichokwadi? Ndoda kunzwa kubva kwamuri imimi. Akazike kutanga sekuru vachibuda vachitaura nezvegirazi ravo. Sekuru Tembo iva vakambobudawo zvekare vachitaurawo nyaya yekuti musoro watapiwa wawanikwa. Izvo vakazvitaura I think gore rakapera muna 2024. Regai nditsvage pamwe pavakambotaura nyaya iyoyo kuti ndinoti ndinopawana here pavakataura nyaya iyi ivo Sekuru Tembo sikiro reguruve. Asi chandinonzwisisa ndechekuti pavakazvitaura izvo zvezvo mugore ra2024 vachitaura kuti mhuri yekwanatapiwa ngaiuye kwandiri ndivazivise kana kuti ndivaratidze uye ndivaudze kuti musoro watapiwa uri papi. Kusvikira nhasi uno mashoko andingangozivisa ndeyekuti hapana chakabuda, havana kuzobuda bashanda pamwe chete nemhuri yekwanatapiwa kuti tizive kuti vanogona here. Ini handisati ndaziva, handingazvikonfeme, uyewo zvekare hatingative mainvestigations vamire kutevera matsimba magororo aya kana kuti ma-armed robbers aya. Ari kutaurwa zvekare mukati memapepa nhau akasiyana-siyana, uyewo mamwe mafamily members achibuda achitaura kuti vanhu vakauya vakapfura magunmen iwaya kana kuti mahitman vakapfura vamutangadura havana chavakatora pamba ipapo. Rimwe pepa nhau ranga chitaura kuti pakatorwa $10 chete, asi muzukuru wavo achakataura naye Yesu akataura kuti pakatorwa makey Range Rover yavo achibva azosiyiwa apotserwa ku next door. Zviri kureva kuti tichizoita ongororo yakadzika takatarisa kuti chii chingaita kuti vanhu vatore key yemota pano kuti vatore mota yacho vachienda nayo kuti zvivabatsire kutiza nekukasika. Vakati aiwa izvo vakazviitira kuti vasazoteverwa nemota iyoyi vanhu vachitevera kwavanenge vaenda. Kutaurawo kwevamwe amenotiwo imi munoti kudi nenyaya yemakey akatorwa pamba pamutangadura achibva azonokandwa ku next door. Munotiwo kudi nenyaya yekuti pari kungodzi pakatorwa $10, pakatorwa phone iri worth $10 ndo yavakatora iyoyo. Uyewo zvekare hapana pati pabuda pekuti vanhu ava vane chavakanga vatorawo here pamba ipapapa. Vana vakanga varipo, mudzimai vakanga aripo, asi akapfurwa chete ndavamutangadura vaJoseph Mutangadura, asi kune vamwe vakanga varipo pamba vanosanganisira vana. Hapana zvavakaitwa. Akatonzi ane zvaakaitwa ndigadhi akanga auyawo ipapo, akanga asinganatsoziva zvaiitika pamba apa kana kuti vamutangadura vanorara muimba ipi, vanogara muimba ipi. Achinzi akataura kuti magadhi aya
ndiwo akaita se akataura kuti ina hapana chandinoziva handizivi kuti vanogara papi nekuti ndiri mutsva. Asi mumwe mubvunzo wanga uchibvunzwa pacomment section yepano paSly Media TV ndisati ndaenda regai ndisiye ndaverenga macomment section ndobva ndazoenda handitika iwewe nyarara handizo zvatafambira izvozvezvo zvandiroda kukuverengerai ndezvizvi zvakabuda muma comments ari kubuda pa Sly Media TV pa Facebook page uyo zvekare nepa ningirikini nepa YouTube handitika ndati handisati ndaenda regai ndisienda verenga macomments ari kutaurwa nevanhu ari kutaurwa pasocial media. Rangarirai kuti macomments aya anenge aine mazita evanhu vanenge vari kutaura izvozvo, nekudaro zvandinenge ndichiverenga kana kuti zvandinenge ndichiisa ipapapa hazvisi kureva kuti inini ndinenge ndazvinyora, zvinenge zvanyorwawo nevanhu vakasiyana siyana vachinyora zvavanenge vanyorawo ipapa. Zvikanzi naNyandoro Marikopo, how did they know that there were 7 robbers? Kuno kutaura kwazvo ma-interviews takaita zvinonzi izvo pakanga paine ma-armed robbers aya akanga ari 7 handiti. Ndobva pazoita ma-replies ane vanhu vari kutaurawo ipapapa handitika hanzi izvo umwe abva atiwo zvekare anonziyo Fari Sugar hanzi izvo boy, that's what happened. Ndiri kuedza kutsvaga pane full information of what really transpired. Cosmas Mungova zvikanzi munateerera panenge pachitaurwa. Zviri kureva kuti ari kuitawo argument yekuti kune vanhu vasiri kunatsokunzwisisa kuti zvakafamba sei. Zvikanzi obviously God akaona kuti vanhu ava vanga vari 7. Zvikanzi naNyandoro Marikopo mubvunzo nando inga zvataurwa wani kuti vaonekwa 7 vakomana kana zvakanzi panic iwe ukatoziva kuti ndabatwa wonzi hande wasungwa ungatadza kuverenga vanhu vakubata obviously unenge wakutoda kuona kuti pane aungazive here chiso chake. Ndilinda Manyowa ari kupindurawo nyaya iyoyo. Linda Manyowa zvikanzi izvo naMarikopo vari kupindurana hausati wambosangana nazvo. We talking from experience. You think vanhu vaive muline havatodiwo kuverengwa pakatoita busy yekuti unovhara maziso warohwa mbama yekuonesa nyeredzi. Makambodarireiko matopic anoita nezve maestimation here? Zvikanzi ndisesedzei ishe anotiwo makambodarikawo nepatopic inoita nezveestimation here, ndo imwe iri kutaurwa iyo. Then imwewo nyaya iri kukomentwa ndo zviri kutaurwa izvozvo zvekare kunyange vamwe vanhu vari kutaura kuti vanhu kana musina zvekutaura zviri nani munyarare kana kuti zviri nani musakomente. Pane imwe nyaya yakakomentwa panapa nemunhu anonziwo Meshuli Dlamini 2383 ari kuti God has intervened. Ndiri kuverenga zviri kupostwa nevanhu kwete zvandiri kuposta inini. Zvikanzi izvo this guy has been killing his Mutangadura brothers, children in Lusapa and Beatrice. A lot of his family members, especially his blood relatives, having dying. Relatives having dying and was not in good books with them. Makoments o aiswa ipapap. Ininoonda zonziwo Sly Media TV regai nditsvage comment yachona ipapa inonzi Sly Media TV musasvike pano nekuda kwokuti you are disgrace. Yanyorwa naJames J Mugumbati. Zvikanzi Sly Media TV kana musina zvekunyora endai munofudza madhongi kwabushu kuda kutsvaga content isipo. If I see you here pano pa funeral will assault you. You are a disgrace. Rikatinzwa kuti mwazopindura zvikanzi vamhanyisei mablogger ayo. Comment yatakaisa apa ndeyekuti tirivhile zvimwe zvinhu zviri kutaurwawo nevamwe vanhu vatisingazive kuti ndanani. Pamwe imi ndimo ngatovaziva nekuti anonzi Meshuli Dlamini 2383 ndo zvaanyora izvozvezvo. Uyewo Sekuru Tembo vane zvavanyorawo zvavari kutaura isusu hazisi zvatiri kunyora, tiri kungoita copy and paste zvavanenge vataura. Isusu tiri kutomira nemhuri yekwaMutangadura uyewo tichitarisirawo kuti
zviripo zviri kutarisirwa nemapurisa vakaburitse chokwadi here chevanhu vakaita zvisiri pamutemo, sekutaura kuti atafadzwa takaendesa ari kuti shandai boys, kwete kungoti munhu ane mari anonziye akaromba kupindurawo kuri kuita vamwe ikokoko. Ndo zviri kutaurwa nevanhu ipapa. Handika zvikange mumwe, people are born with intimidating minds, they end up vasina chavainacho in life, chero dzimba dzevarombo kunofiwa one. Run your own race, never mind with the backing on your sidelines. Get rich or die trying. Zvikanzi Dlamini nyarara, unodzizivirepi nyaya dzemashona, zivai zvechihure. Zvimwe ndikaindisiyane nazvo zviri kutaurwa panapa. Handika vari kupindura nawo. Zvikana Sharon Dube Abi, zvino haunzwe kushota here nemashoko ako, nekuti akupindurwa mashoko anenge ataura apa. Handiti izvi zviri kunyorwa nevanhu vakasiyana siyana vanenge varipo. Zvimwe zvacho tinenge tichitira kuti zvisvike kwamuri munzeve dzenyu kuti mugone kunyararidza vanhu ivava vanenge vachitaura mashoko akasiyana siyana anenge achitaurwa nevanhu akashata, anenge achitaurwa pamusoro pefamily yekwaMutangadura. Chedu kusvitsa mashoko iwayaya kwamuri, kwete kuti zviri kubva mumuromo medu isusu. Hatisisu tadaro. Vaisa pamacomments atine mainterviews atakaita mafamily members. Asi nyaya yehombe iri panapa nhasi uno ndeyekuti zvataurwa naDlamini ndezvechokwadi here kana kuti zvataurwa nasekuru vachitarisa paGirazi Ravo, Sekuru Tembo shumba yeguruve, ndezvechokwadi here? Zvitarisei muzviongororo tinzwe kuti zvakamira sei. Ivo vari kutotiwo mhuri yekwaMutangadura ngaiuye kuno ndizoibatsira, kana kuti fonera panhamba dziri pascreen idzodzo ndizoibatsira kuti ndivaudze kuti vanhu ava vakazviita ndanani uye vanogona kudzoka vachipenga netsoka. Ndo nyaya yandakangokubatsirai nhasi uno yekuti tinzwisise kuti munotenderana zviro zviri kutaura vanhu zviri kubuda mucomment section. Zita Sylvester tafumana simbi yebasa. Tinosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa. Tinopfurira zvekare kutaura muri yekwaMutangadura mweya mutsvene arambe aine mipanguva yakadai. Zvemashoko evanhu mazhinji musazvitarisa, asi tinoda kuisa put to test vanhu vanenge vachinyepa vakafanana. Kana vari kunyepa vana Sekuru Tembo ava tibva taziva kuti vanhu avanonyepa. Vana Dlamini ava kuno mutemo unototaura kuti kana munhu akaposta zvinhu zvisiri izvo anofanira kusungwa. Dlamini akanyora nezita rake ari papage pedu, takutorirai screenshot, anogona kuripotwa akatosungiswa nekuda kwecyberbullying. Sekuru Tembo vanyora izvi zvavanyora, kana zviri zvekunyepa kuti vaMutangadura vaidanana nemukadzi wemunhu vanosungiswawo zvekare. Nemi mati mime aiwa muri kuda kuti mugozotikanganisa kana kuti muda kuti assault. Tiri kukupai, we are pointing you to the direction yevanhu vari kutaurawo zvatingati hazvina basa pamusoro pehama yenyu. Ndo vatiri kuti aiwa kana zvichigona vanhu ava taisa phone number yavo, uyo zvekare Dlamini taisa zita rake. Saka tiri kuti imimi chiitaiwo zvinhu zvinoita kuti ivo vagone kunge vachizobatwa zvimiririra pane zvavari kutaura kuti vanga vazviwana kupi. Tinoziva kuti hamuna nguva yekuti munge muchiona macomments ese. Isusu pamwe tinowana nguva yekuti tinotarisawo zvinhu zvinenge zvichibuda pamapeji pedu, asi ndo nyaya iripo. Isusu tinototenda nebasa rakabatwa navaMutangadura, uyo zvekare tinoti mabasa emunhu anomutevera. Mabasa atiri kuziva ari kutevera ndeakapupurwa zvekare nehama dzinotaura kuti takapinzwa basa, takadzidziswa basa, machechi akadoneterwa zvinhu zvaakadoneterwa. Isu ndo zvatiri kuziva izvozvo zvakataurwa nemafamily members. Izvi tangoti tizviise pachena tinzwe kuti munotiwo kudii nezvataurwa naSekuru Tembo uye naDlamini. Imwe nyaya iri kutaurwa pana naSekuru ndeizvi: tapfuma makadi nemhuri, makadi neSly Media. Aiwa kuno kundiri mupenyu muzukuru, tiri kungopusha ndichiita matara angu. Ndakatombouya mazuva aperayo ndandiri kuguruve, asi kungoti handakazokatsira kudzoka. Ndingadai ndakatombouya kustudio kwenyu ko ndandakauyira zverufu, ndandakafirwa nemwana wehanzvadzi. Takamuviga kwedu kuguruve uko kwaMudhindo. Saka nyaya yandakanyora yavaMutandagura ndakaitarisa nezuro mushure mekunge ndaingofonerwa nevanhu vaingoti Sekuru, tinoziva vaMutandagura vakapfurwa, ndanani vakaita izvi. Saka ndichitarisawo paGirazi rangu ndakatarisa kuti family ndikanoti hapana, Girazi rangu rinonditaridza kuti pangave painewo ukama anga akada kuti akuvadze hama
aiwa ndakaona kuti pari clean ndikatarisa kwose kumabusiness kuti sezvo munhu uyu anga ari munhu wemabusiness kuda zvimwe vakatamba raundi pamwe vakati ngatichimuurayai sezvo tabenefita ndakatarisa kumabusiness ndikaona kuti hakuna enemy yakafunga kuuraya vamatandagura ndikatarisa kunhingi pavavakidzani kuti pangange pana akaita godo here rekuti pamwe zvinhu zvavo zviri kuvaitira vakati ngatichivaurayisa kana kuti vatore nzvimbo zvese izvo ndakatarisa Girazi rikati kwete asi pane chinhu chakazobuda kupfurukidzwa ndatarisa zvose chinotaridza kuti vamatandagura vanga vari munhu wemadzimai asi kunyanyanyanya madzimai evanhu asi azokonzeresa kuti asvika apa mumwe wavanga vadhonza vainaye vachifambidzana naye uyezve zvinotaridza kuti vakatombokonfrandwa nemuridzi wemunhu uyu vakapiwa mawarnings kwenguva yakareba asi nekuda kwokuti semunhu anenge aine connection vamatandagura semunhu aizikanwa uyezve nemari hongu uyo murume wemunhu uyo zvinotaridza kuti ndiri kukunzwisai audio iri kubva kuna sekuru handitika Sekuru TEMBO vari kubata South Africa vane namba yandaisa apa kana vachinyepa vanhu vakafanira kunge vachisungiswa regai ndivamirire nokuti ndavabvunza kuti makadiko Sekuru nyaya ndeyechokwadi here yamanyora yavamutangadura ivo havasi kutogona kutsanangura zita ravo asi pavanyora paFacebook page apa vanga vanyora zvakanaka asi iye zvinezvi vave kuratidza kuti pave nemhosvo vari kupinza imwe message regai tione kuti tinzwa kuti vari kuti kudi tibva tabvara chirongwa chinechi nevoice ravo muchirinzwa nevachavafonera muchavanzwa kana muchivathreatenawo muchida kuita zvamunoda kuvaita muchida kuvaassaulta munokwanisa kunge muchingovaassaulta isu sevatori venhau tati tisvitse nyaya iri kutaurwa nezvehama yenyu kwamuri nechimbi nokuti tinoziva kuti vanhu vakawanda isusu vanokwanisa kunge page yedu inoteerwa nevanhu vakawanda yasekuru iyi inoteerwa nevanhu vashoma ine 11,000 isusu yedu ine 400,000 saka regai tinzwe kuti apa pavari kupfuurira mberi zvekare vachiti kudii zvinotaridza kuti munhu anotorarama upenyu hwake asi haangazosvike pastage yana vamatandagura munyaya dzezvemari saka ndinovimba kuti munhu uyu wakazamawo nzira dzose kuti asaramba achitorerwa mukadzi zvichimudya mwoyo asi ndakatarisa paGirazi zvinotaridza kuti munhu uyu akazotsvaga vanhu atsvaga vanhu ava zvinotaridza kuti ndichitarisa paGirazi rangu nokuti Girazi rangu rinonditaridza kuti iropa rechivanhu rechinyakare chedu chechibhoyi here asi zvinotaridza kuti vanhu vakaita izvi vanhu vakabva nekuchamhembe zvinotaridza kuti kune vanhu vakatsvagwa vakabva kuchamhembe vakauya vakaita basa ende vakabva vatodzokera zvinotaridza kuti mhondidzi hadzisiri muZimbabwe nokuti ndakakumbira paGirazi ndakati chititaridzai kune mhondi asi zvakanotaridza kuti mhondi dzakabva munyika yeZimbabwe vanhu vakatotsvagwa vakauya kuzoita basa zvichitaridza kuti uyu munhu wemurume uyu akanga ainewo hama dzake vanhu vakaitawo dare paukama hwavo kuti tiri kutorerwa mukadzi nemunhu uyu asi munhu uyu munhu ane chiremerera toita sei naye vakazama zvemushonga vakazama kupi zvichivarambira asi vakazowana asolution yekuSouth Africa isinganetse inova ndiyo maenzanise saka vakatsvagirwa Hitman nekuda kwekutora mukadzi wemunhu wavanga vadhonza vainaye vachiratidza kuti vaenda munzvimbo dzepamusoro vachitiza nemukadzi wemunhu chinyararire uyezve ndikatarisa paGirazi ndinoona kuti vamutandagura munhu akanga aine mwoyo wakanaka chaizvo sekupupurwa kwazviri kuitwa asi behind mwoyo wakanaka murume uyu was a womanizer anga ari munhu wevakadzi kunyanya vakadzi vevanhu ndo yakanga iri choice yake ndichitarisa paGirazi kuti uraiti munhu uyu akaita mistake here kudanana nemukadzi wemunhu uyu Girazi rinondipindura richiti aiwa uyu munhu itsika yake magariro kwese kwaari
zvinotaridza kuti kwese kune vana, munzvimbo dzose dzine vana. Kana muvashandi imomo vakazobvunzwa one by one, tichatoona kuti vamwe vana zvakare muvasenzi vana vamatandagura. Vasenzi vanotoriwo futi nevarume vavo ipo pamabasa pavaiemploya. Zvinotaridza zvakare kuti mune vana vekuti pakazonzi paitwa DNA test yatinashe mugabe pavanhu vese vaigara paamatandagura, tichaona vana vakawanda vari vamatandagura, vasiri vana vevashandi varume vanoshanda ipapo. Zvinotaridza kuti vana vakadzi vazhinji vane vana vamatandagura. Kuri kunzi pazotorwa tinashe mugabe kuti uya uite dare, uya ucheke ropa. Ndiye example yandiri ngokutaridza tapfuma kuti kuri kunzi wazomboti ngapaitwe iwe wafambira waita ma-investigations, uchaona kuti vana vakazvarwa pakombaundi iyoyo yamatandagura vazhinji vacho vana vamatandagura. Nyangwe zvazvo vashanda vaive vari married nevarume vavo, asi zvinotaridza kuti vamatandagura murume anga ari wevakadzi, ari murume akanyorovara, anoremekedzwa, anotaura zvine musoro, zvine sense, asi dhimoni rake rakanga riri pavakadzi vevanhu. Saka ndo zvandakaona pagirazi rangu. Vanoda kubhiliva vachabhiliva, vanoda kuti hazvisizvo aiwa ngavataure muzukuru. Ini negirazi rangu reguruve riya rekutaura mwana uya Livingstone, mwana uya kwamutare uya wokushayikwa kuchikoro uya, same grass ndo riri kutaura kuti vamatandagura havana kuuraiswa nehama, havana kuuraiswa nezvebasa, kana kuti zvinzi vada kutorerwa zvinhu zvavo, kana kuti vakaurayiwa negovernment, kana kuti vakaurayiwa nezvematongerwo enyika. Aiwa muzukuru, girazi rangu rati kwete, rataura kuti vamatandagura vakaurayirwa mukadzi wemunhu. Kuri kunzi mapurisa azotora foni yamutandagura uyantsoicheka zvakanaka. Kuri kunzi foni yavo ichataridza imwe proof yakakura munyika yeZimbabwe. Kuri kunzi foni yavo yatorwa, personal foni yamatandagura, yovhurwa mapassword, yotariswa platform by platform, muchaonekwa vakadzi vevanhu vazhinji vavakarara navo. Isusu basa redu nderekungosvitsa zvatinenge tanzwa kuvanhu. Tonzwa kuti vanhu vanenge vachiti kudi. Aya ma-messages andinawo mushure mekunge ndatanga ndavafonera ndikavatadza kuvabata, ndichibva ndazovatumira message vakapindura. Ndavatiwo sekuru, nyaya yamanyora inyaya yechokwadi here? Hameno kuti ndeyechokwadi here, asi chekutanga ndechekuti vari kupotsawo zvekare zita ravo, vari kutadza kuti Mutangadura, vari kuti Mutandagura. Saka tomboisa doubt ipapo toti vari kunyepa nokuti vari kutadza kutaura zita remunhu wavari kuti ndo vapindira pagirazi, uye vari kutaurawo zvekuti nyaya yemwana uya ndo vakaiburitsa pachena wokushayikwa uya. Zviri kwamuri hama dzinodiwa vateereri, tati tingozviisa pachena. Mungangoti threatena zvenyu, asi chatiri kuuya nacho sekutaura kwandamboita paya inyaya yekuti tikuratidzei kuti anhu ndo zvavari kutaura marenge nerufu rwamutangadura. Hatisi kuti isusu vakazviita, asi tiri kuti inzwaiwo zvari kutaurirwa hama yenyu nevanhu, takuisirai pachena, nokuti ndo basa redu sevatori venhau kuti titore zvataurwa apa tozviisa uku, titora zvataurwa uku tozviisa kune vanhu vanofanira kunge vachizvinzwa. Asi isusu tiri pamwe chete nemi sekutaura kwandamboita kuya kuti aiwa inini ndakaona vamutangadura vachichinja kuZimure Park kwandinogara uko, vachiti pavakatanga kuisa shopu yavo bhucha ravo muZimure Park zvakachinja situation yekuti vanhu vakavaenda vachinotenga nyama kure vanga vasinotenga kure, nekuda kwekuti vanhu vakatanga kufloka pabhucha iroro rekuZimure Park. Vakatanga kukatanga kuya madzimai achizotengesa musika, matomatisi, nekuda kuti pakutengeswa bhucha kutengesa muriwo, pakatangiswa makawashi, pakatanga vanhu vakutengesa magasi. Kungoya kwakangoita vamutangadura chete zvinhu zvakabva zvachinja. Zvinoratidza kuti munhu akanga aine chipo chekuti anogona kuunganidza vanhu uye agogona kucreate employment yevanhu. Ndo nyaya yandakakubatirai nhasi uno. Tinoramba tichiti aiwa
vamutangadura ngavazorore murugare. Izvi zvinhu zvinozoteerwa mushure mekunge vamutangadura varadzikwa zviri kutaurwa nevanhu. Kana muine zvamunenge muchida kunge muchiita semhuri yavo, tataura panapa kuti anotaura zvisirizvo pamusoro pemumwe munhu muno mukati menyika yeZimbabwe imhosva. Nekudaro Dlamini ane mhosva kwamuri imi mhuri yeZimbabwe, nekuti zvaataura izvi munofanira kuzvikontesta kana kumusungisa. Zvataura sekuru izvi munokwanisawo zvekare kuti muzviite. Zvinonzizvo pachishona mutumwa haana mbonje. Sly Media TV haina zvayakanganisa pakuburitsira pachena vanhu pamwe vamanga musingazoona kuti ndo zvavataura, pamwe zvaizotadza kusvika kwamuri, asi zvichisibisa zita remunhu anga akanakira vanhu vakawanda. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa.